Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Ino pano ndiri bwino tandobanja kuti Anzi anzi ndi right amene kumba kuli sei. Kumba kuri right sekuru. Ndinati naleva nkhani zizinji pamwepa pana nkhani yakugwa mfale ndikupeza pamwepa kumwe kwakwe pakugwa mfale mbani. Hanzi ndisatataura nhau yakawanda ipapa ndiri kuona nhau yekuti kumba kwako ndiani anodonha buka. Eh hanzvadzi yangu. Iwepo udakhala nakazangani siwe pawiri. Eh. Hanzi yo wakatora akadzi tu. Chokwadi sekuru. Wachiwira rukoni. Hanzi wechitu ari kupi? Atengana mamuna munangu. Akatora nomwe Chokwadi murume. sekuru. Chabwino nzukuru tsopanopa ndikakhala ndikuyang'ana iwepo kusokonezeka kuti ni pano ndikukhala ndikubonera kuti ndikhalemo ndikuphata bzinthu bzinkhala bzikubula palibe kutenda muyo kukhala kumalalini palibe. Hanzi apari zvino zvikuri kuona ukutambudzika kuti inini ndikuita zvisingaoneke mumusha urwere hausi kupera. Chokwadi. Zvimwe zvone. Handizvo here kati kwete. Chokwadi sekuru. Tsopanopa ukatama utokhale ukumva zvinonge zvokhala kupano. Zvichokera kupano. Hanzi apari zvino wafamba toda kuti uzive kuti izvi kubva nekupi. Chokwadi sekuru ndosaka ndauya. Kunangu kankhala ukatama iwepo ungakhala upata mama wako. Hanzi kumwe kwawaifamba waibata amai vako. Chokwadi sekuru. Zvimwe zvone. Handizvozvo here kati kwete. Chokwadi. Chabwino mzukuru. Ai zvakanaka mzukuru. Nkhani yako idai mabwino iyi nambodo kuti ilibeke mabwino pamwepo. Ai nhau yako yakamira zvakanaka usati haina kumira zvakanaka. Totenda sekuru. Namboditu iwepo pamwepa ndikukhala ndikupeza iwepo wakhala kubwera wekha anzako dakhala waweza timbati piteni dakhala dakano. Hanzi iwe wauya wega vamwe vako wakauza kuti hande kun'anga ndobva varamba. Chokwadi sekuru. Mtima mawo zvidachoka pamwepo ndikukhala ndikuzvipeza adakhala kukumbuka kuti iwepo wagula ng'anga imweyo kwakukhala kupita iwepo. Hanzi sekuru vazviona kuti moyo wavo wakafunga kuti iwewe pamwe kun'anga kwauri kuenda kwako watotenga kare n'anga yacho iyoyo. Kuti ndamboduridza phatiyo iwepo. Kuti inini handifaniri ndibatwe ikoko. Si pankhala kukwatama nzako nsena kukhala kukuphata iwepo. Hanzi nokuti panofamba vamako vese vanogara vachikubata. Ndosaka ndauya sekuru ndizive kuti kana Inde ndakabata. kupatiwa kupatiwa chadidi nzukuru ndambodudzwa kundamiza iwepo. Hanzi eh chokwadi kubatwa mzukuru kubatwa si zvekukunyepera. Tinotenda. Yopo ndikukhala ndikuyang'ana pamwepo udapita kanyabeze udazotirani wepo. Si ndikukhala ndikupeza udapita kanyabeze udapasirwa mankhwala yakuti uphe mamuna adakutengera mkazi wako iwepo. Hanzi ini ndiri kuona wakaenda kun'anga ndokobva wanopiwa mushonga kuti iwewe uuraye murume akakutorera mukadzi wako. Sekuru ah, apo ah. Bodopita Mozambique udapita Apa ona Mozambique wakaita sei mzukuru? Eh, kuMozambique pandakaenda kuMozambique mushonga wandaida ndaitotsvaga mushonga kuti ndiuraye munhu ari kunditambudza. Mzukuru. Hazi mzukuru. Nekuti senzekere nepano. Ndikuza sekuru. Hazi sotambe neni mzukuru. Kundipeza kune wenu? Hazi yese ndiona zvakanaka. Shuwa sekuru. Kundipeza one. Hazi kundiona here kati kwete. Wanangu kundipeza lini? Pamwe hausi kundiona ka mzukuru. Ndosaka ndauya. Ini pano ukakhala kundipeza ini pano. Hazi ini kana uchindiona mzukuru. Ukhala upeza ngati ini pano ndikuchita zvinhu zvekusenzeka ini pano ndipachita zvinhu zvekusenzeka. Tinotenda sekuru. Hazi kana uchindiona unoona nge ndikuita zvinhu zvekutamba asi inini handiite zvinhu zvekutamba. Uchinzwa zvakanaka. Ndikunzwa sekuru. Pana nkhani zimwezi mzukuru nkhani zimwezi dzinchiita ngati nkhani za ufiti dzinfunikana lini zvakuzvenga zvenga. Hanzi panhau idzodzi idzi inhau dzeuroyi hadzidi kutenderera. Iyopo paudatengera mukadzi wako iyopo chani chaudatenga uchikonza iyopo. Hanzi pakatorwa mukadzi wako chii chawakanotora Mozambique uchigadzira iwewe. Ipapo sekuru. Ipapo sekuru ndikushaya nekuti chokwadi chandikuziva ndechekuti ndakanotora ndakapiwa mushonga kuti ndaida kutorwisa munhu akundirwisa asi pamukadzi apa nekuti mukadzi akazotorwa mushure upone muimba pamwano mutu mumwe wakura ungu imba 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 pamwano mutu mumwe wakura ungu pone nzukuru Asi munhu wakutaura iye muzukuru ndeupi? Pandakanotora mishonga here kana kuti Mutu umwe wakafuna kuti iwepo ufe. Uyo munhu wakaenda kuuraya. Ari kuya achitambudza mhuri dzangu mumba. Eh. Ndiye wandakanotora wandakanobatira mishonga. Chabwino nzukuru. Amen. Ayo zvakanaka muzukuru. Totenda. Kuti ukhale ubwerera. Handina kunzwisisa. Ijai mani. Hanzi ijai Ijai ndiani? ndamai vangu. Mama wako Eh. Hanzi amai yako iyoyo. Inde kufiti ugere nzukuru. Hanzi eh uroyi uripo muzukuru. Zvinango zvimwe zvindokhala unazvitengera weka iyopo paudambira kunyambeze. Oh, Hanzi zvimwe zvacho zvandiri kuona izvi ukainozvitorera wega pawakaenda kun'anga iwe. Sipo nenyanga ndokhala ndikupeza. Mkazi wako alibe munyewa nenyanga iyopo. Hanzi pane nyanga yandiri kuona mukadzi wako haana kurohwa nenyanga here? Chokwadi sekuru, chokwadi. Ini pano unandipeza kale kumwe kwako iyopo. Hanzi ini wakambonoona kale kumba kwako? Handina. Tangura ndoziva zvimwe. Asi sei ndikuzviziva izvozvo? Eh, Muri kuzviona kasekuru. Muzukuru, Ayi muzukuru, nkhani yakuyamba. ayi nyaya yekutanga Eh. Ufunikana kuti iwepo uthandiziwe. unofanira kuti iwe ubatsirwe. Sipa na nyanga ndokhala ndikupezeni pano pamwe pako iyopo. Eh. Hanzi inini pane nyanga yandiri kuona iri pamba pako iwewe. Kutenga kwaudachita iwepo nambodo kuti iwepo udatenga nemutemo wako nakufuna iwepo. Hanzi wekutora kwawakaita unotora nemwoyo wako nekuda kwako. Eh, Umva kuno mweno? Unyatsondizwa zvakanaka. Si mtima wako ungakhala wa munthu ukatengerwa ngazi mtima wako ungakhala kufera nzokolo. Haufari. Hanzi ani mwoyo wako uchirwadza munhu watorwa mukadzi mwoyo wako unofara here? Haufari. Udatengerwa ngazi ulibe. Hanzi wakatorerwa mukadzi here kati hauna? Akatorwa shuwa. Sipanopa utengerwa udachitwa ngazi ngazi mwoyo kukumbuka tando mwoyo. Asi apa wekutorwa kwaita mukadzi wafunga kuita sei? Ah, handina zvandiri kufunga kuita asi kuti nhau yandiri kufunga ndekuti inini nemhuri ticheneswe. Unatani? Hanzi wataura kuti kudii? Kucheneswa chiri kukonzesa mhuri kusagara zvakanaka kana kubata pfuma kana kuita upenyu hwakanaka ndo chandiri kuda kuti Palibe kuipa pamwepo nzukuru. Hanzi hapana kuipa ipapo muzukuru. Sindikakhala nokuyang'ana mbumba udabadwa iwepo. Ufiti inde mama wako ankhala na ufiti. Iwepo udazitenga mbu unango ufiti pomwe pamwepo. Hanzi eh, ko wakaberekwa eh, amai ako vane uroyi asi iwe wakazozvitorera wega futi uroyi wacho. Ungapite chilungamo chipozi line na anzako iwepo iwepo nkhala uli fiti ankhala kuzonda inde si ankhala kudzoti iwepo ndotenga zvindoke. Hanzi hamungafambe kugara rimwe chete nevamwe vako nokuti vanokuvenga nokuti achiziva kuti iwe wakatora zvakaipa. Oh, sekuru handisi kukupikisai asi ndinoda kuti mundibatsire nekuti ndandisingazive kuti mukurarama kwangu kune chinhu chiri kurarama kana kuti kune chinhu chiri kuitika izvozvo kutaura chokwadi handitombozviziva saka ndoda kuti vandibatsire ndosaka ini ndaita shungu dzekuti ndiuye ndizive kuti chii chiri kukonzeresa matambudziko. Chabwino nzukuru. Chakuyamba chikufunikana pana iwepo. Ayi chokutanga chikudikana kwauriwo muzukuru. Chiyambo chose ufiti udatenga iwepo. Ndatanga tabvisa uroyi hwawakatora iwewe. Eh, ndiri kuzvinzwa. Tsopanopo udziza kuti iwepo udapatiwa. Hanzi apa iwe ukuzviziva kuti wakabatwa here baba? Ah, handisi kuziva. Wapatiwa nzukuru nkhani ya ufiti pamwe. Hanzi wabatwa muzukuru nenhau yeuroyi. Handisi kuziva sekuru. Wakakhala kuziva lini ni pano ndakupata pamwe. Hanzi kana usingazvizive sekuru vakubata. Wafunikana 300 kukutsudzula. Ufa ubhadhare 300 kuti usunungurwe nasekuru. Sipano mankhwala yakuipa ndikukhala ndikupeza pamwe udatenga iwepo yakuipa yakufuna kupha munthu adotengera ngazi wako iwepo. Hanzi ndikuona pane mushonga wakaipa wakatora iwewe, mushonga ura munhu akautora mukadzi wako. Wakhala una makani choka pita kumwe kwako. Hanzi kana une nharo buda uende kumba kwako. Ndikhala ndipeza ti lero linkhala mawa likakhala linichoka linangoone. Hanzi ndione kuti mangwana zuva iri unoriona here kubuda kwarene here kana kuti kwete. Aiwa izvozvo hasizvo zvandiri kupikisa ndiri kuda ini ndati Palibe patsogolo patingapite nzukuru. Eh. Hanzi apa pano mberi kwatinoenda muzukuru. Palibe pfiti inango yandingakhale ndikuyamba kuphata ine pano pfiti ndiwepo. Hanzi hapana mumwe muroyi andingatange kubata muroyi ndiwe. Si udakonza mankhwala yakuipa. Nokuti wakagadzira shonga yakaipa. Ine pano ninjira lini zvinhu zvakusenzeka nzukuru nampodi ukakhala udauziwa zvinhu zvakunama nanzako adakuza zvakunama ine pano ninjira lini zvinhu zvakusenzeka. Hanzi inini handite zvekutamba muzukuru kana wakaudzwa naumwe wako ndezvekunyepa sekuru havaite zvekutamba. Eh, inini handisi kurambira sekuru kana kuzvirambira. Ndati inini handisi kuziva mushonga wandakabata kuti wanga wakaipa zvakaita sei handizivi ndosaka ndati ndauya kwasekuru kuti vaedze kundipatsanurira ndizive. Ukhala kulati ukhala udziwa chani? Kuti mushonga uri kushanda sei mandiri handisi kunyatsa kuziva ndoda kuti mundibatsire kuti ndizive. Iwepo paudapinda kunyabezi Eh. Hanzi iwe pakaenda kun'anga Uchifuna kuthandiziwa iwewe. uchida kubatsirwa. Kuti uphe munthu ada kutengera ngazi wako udazalichitaletani. Uraye munhu akatora mukadzi wako waudza munhu. Ufuna pang'ono pang'ono ukachita Ulandele pashoma. zvenga unthandizika lini. Aiwa, asi Wadata zvinhu zvotendatendera haubatsiriki. Ipapo sekuru, ndoda kuti mundibatsire nekuti nhau yandikunyatsa kuziva ndo nhau yekuti ndaida kuti ndishereketere ari kutambudza mhuri mumba mangu, mumba mandinogara inini. Yekuti mushonga ndakanotsvaga wekuti ndigadzire murume akatora mukadzi wangu. Sekuru, ipapo ndikupa gomero, asi kupanzwisisa, sekuru. Edison mani. Hanzi Edison ndiani? Edison munin'ina wangu, asi akapiwa zita rababa. Baba wako. Hanzi nababa wako iwewe. Chabwino nzukuru. Hanzi zvakanaka muzukuru. Tsopano pacho ndofanira pano nzukuru. Pazvo zvatikuda ini muzukuru. Ndofuna kuti sudzuke upapita kumwe. Ndati usununguke uende kumba kwako. Ndofuna kuthandiza vantu vafuna kuthandizika. Ndakubatsira Aiwa, vanhu vanobatsirika. Sekuru, kuuya kunoda kuti mundibatsire. Ima nzukuru. Mira muzukuru. Iwepo ndokukhala ndikupeza ufuna lini kuthandizika iwepo. Aiwa. Hanzi ini ndikuzviona nyaya usina Ipano kubatsirika. nzukuru nifuna lini kuti nileyo kuti mama wako, papa wako, ong'ono wako iwepo ndinefiti palibe ufiti, ufiti udazitengera wekha. Hanzi ini hasina kuti nditaure kuti amai vako ati munin'ina wako ati mukoma wako, asi iwe uroyi wakazvitorera wega. Sekuru, ipapo handisi kuramba, asi pane panoda kuti ndinzwisise kuti sekuru. Iwe nzukuru. Hanzi iwe muzukuru. Doleni mbani. Hanzi Doleni ndiani? Doreni ihanzadzi yangu. Amachitotenda kugwa. Hanzi aita anorwara anodonha. Iwepo ninambotosenzekana nevana vangu. Hanzi iwe muzukuru Aiwa, satambeni. ipapo sekuru handisi kuparamba zvamukutaura. Ndati mushonga kana ndakabata, kushanda kwauri kuita kwandiri ndo kwasiri kunyatsa kunzwisisa manje kuti zviri kushanda sei, sekuru. Ndosaka kana kuti ndini ndidaire kuhama dzangu kuti zviri kuitika mandiri, handigoni kudai nekuti hasi kunyatsa kuziva kuti Nzukuru. zviri kushanda sei. Muzukuru. Nambori kuti anza ako akakhala asalira kumuyi iwepo upita patsogolo ti iwepo nzaliro iwepo ndo wabwino nakuti iwepo wapita patsogolo. Nifuna lini zimwezi. Hanzi ini muzukuru handidi kuti anzi iwe ndowatungamira kumberi, kumberi ozonzi iwe waita zvakanaka, vasara kumashure ndo vaita zvakaipa. Sekuru havachidi izvozvo. Aiwa, Mhanya. Munthu wakapita patsogolo wabwino ndo wabwino, wakapita patsogolo una zvakipa na zvakipa. Hanzi munhu kana wakatungamira pamberi wakanaka, kana wakachena wakachena, kana wanga wakaipa wakaipa chete. Sekuru, kutaura kwenyu ndikukunzwa. Ava vanin'ina vangu ndakuya. Iwepo nzukuru umbapita gresha. Amen. Hanzi iwe Chokwadi. muzukuru unoenda kuchechi ke? Chokwadi. Yandimbari pasi. Amen. Hanzi kutsika nepasi. Chabwino nzukuru, sidzuka pita kumwe kwako. Hanzi zvakanaka zukuru, sununguka uende kumba kwako. Apita anthu anangathandizike. Ndizvo sekuru. Anoda ndodati vamwe vapinde vabatsirike. Kundidzinga, ndoda kuti ndibatsirwe. Nyaya yandokuda kuti ndizvise nekuti inini handisi kuziva kuti mushonga ndikuushandisa sei, kana pane zvakazosanduka nekusaziva, ndikuda kuti mundibatsire. Sini pano ndikuda kuti tani nzukuru. Hanzi kwenini ndikuti seko muzukuru. Sindikuda kuti lini mwenkhwale ulatenga imwena mboni nkhwale yabwino imwena. Hanzi sekuru vakukuudza kuti hanzi mushonga wakatora iwewe mushonga waona kuchena mushonga. Namboni kukumbuka kuti tipano ndofuna kobiri kuna iwepo nzukuru. Aiwa. Auza Tipano ndofuna lini kobiri kuna iwepo amva. Tipano ndofuna kuthandiza basi. Ndizvo. Hausafunga kuti sekuru akuda mari kwauri, sekuru akuda ngokubatsira chete. Zvandakuuza ini pano nzukuru, wakakhala bzikupita nzeri mako iwepo ninguthandiza, bzakakhala bzikupita lini nzeri mako iwepo, pita kwanangwa nyabeza nguthandiza. Hanzi wana muzukuru, zvandakuudza ini, kana zvapinda mupfungwa dzako ndinokubatsira, kana zvapinda mupfungwa dzako usina kuwirirana nazvo, enda kune dzimwe n'anga kana kuti kune vamwe vaprofita Naweni anokubatsira. pano basi ninkhala ndikuthandiza vanthu nzukuru. Hanzi handisinini chete ndinobatsira vanhu. Ankhala kuthandiza vanthu azinji. Hanzi vanobatsira vanhu vakawanda. Sekuru. Asi ni pano ndikakhala ndakupata nkhani ya ufiti, iwepo ukakhala kufuna kuchita makani pamwepo ninkhala ndikupeza o simane mbozi nkhale kumala lini pamwepo ukakhala kumaliza simane mbozi pamwepo nkhale kunduza nzukuru. Hanzi kuona inini ndakaenda kubatana nhau euroyi, ndofanira kuti ndizvipedzise nokuti inini iwewe pauri ipapo kana one week haupedze kana sekuru Palibe wakubata. pfiti nangu yanikhala ndikuphata pakuyamba ndikuphata niyamba iwepo. Ndikuzinza sekuru. Sekuru. Tsopanopo iwepo waphatiwa iwepo. Hanzi hapana chino muzukuru wabatwa. Alright, sekuru. Ufuna ndikusandutse one. Hauda kuti ndikusandutse here kana kuti kwete? Handizivi kuti zvinofamba sei, ini handisi kuziva. Pamusoro sekuru, ndikubatsire pa hama dzenyu, sekutaura kwaita sekuru, dziri kufamba dzikubatai kuti muri muroyi. Hapana kunharo. Sekuru vari kuti ndakubata kuti uri muroyi. Handiti sekuru vakati makaenda kuMozambique makanotora mushonga wakaipa? Ndizvozvo. Imi makabvuma kuti makaenda kuMozambique, makabvuma mega kuti makanotora mushonga wamaida kuti muuraye munhu aitambudza mhuri. Handiti ka? Eh. Zviri pachena ka? Eh. Saka munoda kubatwa zvakaita sei imimi pamuri kuti hamusi kunzwisisa? Makanotora mushonga wekuti uraye munhu. Mushonga uyu vaku dhima muroyi wacho, zviri kuitika kumhuri kwenyu zviri kunangana nemi. Saka muda kuti munzwisise pakuti chii imimi? Muda kuti munoti ndakatora mushonga wangu ndikati ndoda kuuraya nhingi, ndo pamuda kuti mubvume kuti zvichokwadi ndiri muroyi? Ipapo ndasina kupanyatsa kunzwisisa. Eh. Sekuru, ndinotenda. Ini ndikuda kubatsirwa. Kana ini ndiri kukonzesa maproblem, ndoda kuti ndibatsirwe, sekuru, mhuri dzisununguke, ini ndisununguke. Chabwino, nzukuru. Ai, zvakanaka, muzukuru. Wakhala ufuna thandizikani, nkhala ndikuthandizani. Si palibe mfiti inamwe nkhala ndikuyamba mfiti yakuyamba ndiwepo. Totenda. Hanzi makada kubatsirika ndokubatsirai, asi hapana mwe muno yekutanga, muno yekutanga ndiwe. Ndazvinzwa, sekuru. Unovaona? Wanyatsonzwa zvakanaka. Ndazvinzwa. Ikho nyimbo ibozi, nzukuru. Naro inaro, naro inaro, naro inaro. Ai, zvakanaka, vazukuru. Pamwepo, nzukuru. Hanzi ipapo, muzukuru. Ukakhala ukumva kuti ndi pano ndinkhala ndikuthandiza vanthu ankhala na mavuto amwe ali. Hanzi kana uchinzwa kuti ndinobatsira vanhu vaya nematambudziko. Ndinkhala ndikuthandiza munthu ankhala afuna kuthandizika. Hanzi ndinobatsira anenge achida kubatsirika. O ukakhala ubwera iwepo una ufiti, ufiti umwewo udakhala kuchikusokoneza, ninkhala ndikukuthandiza ukakhala ufuna kuthandizika pomwe. Hanzi zvafanana wakanowe kana kubatsirika, sekuru vanokubatsira uroyiwo huchipera futi. Wo ukapita kanyabeza ukatenga mankhwala yakuipa ukayaponyera pamwepo yakayamba kukusokoneza, ninkhala ndikukuthandiza pomwe ukakhala ufuna kuthandizika. Hanzi kana ukaenda kun'anga ukatora mishonga, mishonga ye wakaikanganisa kokuye, sekuru vanokwanisa kukubatsira futi kana yakanganisika mishonga iya. Nambode kuti iwepo ukayamba kupita kwanyabeze iwepo unzakumbuka kuti nipano ninkhala ndikuphatiwa lini, nzukulu, nipano ninkhala ndikuphata basi. Hanzi usazofunga kuti pamwe haka ndakafamba ndakafamba ndaenda kun'anga handibatiwe, sekuru vanobata Pamwe chete. panzukulu, ndifuna lini kukunamiza iwepo, chakuyamba kufunika na 3 kukutsudzula iwepo. Hanzi wo muzukuru asida kukunyepera, chokutanga chikudikana pauri papa ubvise $300 yokuti usunungurwe. Nkhani yaufiti yaudatenga imwe. Na uroyiwo wakatora uhu. Nkhani zinangu tinzapita patsogolo. Hanzi imwe nyaya tozoenda mberi. Ndizvo ndimachete. Hai, ndo zvandoita, muzukuru. Ah, sekuru, ndazvinzwa, asi handiziva kuti ndoita sei. Pane zvinhu asi ndane mari ingakwane $300, asi ndikuda kubatsirwa. Pakakhala palibe, nzukulu, ninkhala ndikuyikha nembodo zvimepo. Hanzi kana pasina, muzukuru, ndokupa nyora 2500 nyora. Zvikhale zvakumaramara tinambodo dzapata pamwe. Zvigare zvapera, usazobata futi. Sekuru, ndikuzvinzwa. Nhau yekuti vakomana vakaramba, ndivo vari kuziva kuti ndini ndikubata, asi shuwa chikuru chandaziva kuna sekuru kuti ndini ndakashata ndasingazviziva. Asi nyaya iripo, ndaida kuti ndizive kuti shuwa kana ndiri ndikukonzesa maproblem, ndiite sei ndibetserwe, nekuti kana kuya kwandakaita vanin'ina ndakatovafonera kuti ndazoenda kwasekuru, but asati ndaita sei ndabatsirwa. Kana kuseni kuno kumwe atondifonera kuti asati ndaita sei asi Chabwino, ndabatsirwa. nzukulu, dzimwedzo basi sini pano ndakuudza kuti pamwepo nkhani yako yepo ikufunikana 300 yakuti iwepo ndikutsudzule. Hanzi muzukuru, ndizvozvo chete panhau yako iwewe, pangodikana 300 chete kuti sekuru vakusunungure. Wakakhala palibe yopo ndikukusandutsa, abale wako anzakhala kubwera kudzakuthandiza yopo udasanduka basi, kakhala documents pankhala palibe basi ninkhala ndikukusandutsa basi. Hanzi inini manje kana pasina nengi kubhadhara mari yacho, anditika ehe, sekuru vanokusandusa, hama dzako dzinotouya dzokuona wasanduka. Napota ndingakhale ndikukulekerera thangula kuti wabwera wekha. Hanzi handikuregereri kuti wauya wega. Ndalini zimwezo. Hanzi hazviite Aiwa, izvozvo. Sekuru, ipapo ndiri kuzvinzwa, ndo ndati mari ndo yandisina. Palibe, palibe, nzukulu, nkhani udaphata njakuipa imwe. Hanzi hapana, hapana, muzukuru, nhau yawakaita iyoyo ndo yakaipa yawakabata iyi. Aiwa, inini nditoda kuti ndichene, sekuru, asi nhava ndataura kuti ndasingazive kuti zvandakabata ndo zvakaita sei. Ko imimi akabhenga akuudzei kuti mune munhu ada ari kukanganisa mhuri yenyu wamaida kuuraya ndiani? Aya, kumashure shure, mazuva aya taingotambudzika mumhuri, ndipo pandakati, aiwa, amai vedu vari kutitambudza, handisati ndatombobata. Saka maida kuuraya mai? Aiwa, ndaikuda kugadzira pamba pangu inini, pamba ndini ndaitogara navo mushonga. Aye, shoko renyu ramataura, mati makanotora mushonga kuda kuuraya munhu ari kukutambudzei. Akanga akuudzai kuti pane munhu ari kukutambudzei, itai zvekumuuraya, ndiani? Aiwa, akangoti endai munogadzira, kana magadzira, munhu iyeye ari kuita zvakaipa anoita sei? Anofa. Sa haana kuenda direct, asina kuti handisi kuzviramba kuti sekuru pamba, nekuti ini haana kuziva kuti mushonga wakaipa zvakaita sei, ndasingazivi, sekuru. Ipapo shuwa ndinokumbira, ndasingazivi. Ita nyimbo. Dai ndine mwana ini, wene unoona itaura naye. Dai ndine mwana ini, wene unoona itaura naye. Dai ndine mwana mukomana, ndaitaura naye. Tsopano panzukuru pana vantu vazhinji afuna kutendezera, ndofuna sudzuke kure panja. Alright. Saka sekuru, ndozoita sei? Ndozotsvaga mari, ndozouya nekuti ndoda kubatsirwa, nekuti kana zviri mandiri zvinoramba zvichikonzera matambudziko. Palibe, nzukuru. Hanzi hapana, mzukuru. Ini pano ndikutsudzura ndini, palibe kuviri. Asi sekuru, hausi enda, anogara panze apo, chazokudza zvikuita sisa, zukuru. Oh, alright. Ndikutsudzura ndini, palibe kuviri pamwe. Oh, alright. Sununguka. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.